Pamusoro imambo, pamusoro vedare, ndauya nenyaya yakamhan'ara naStallion Matambudziko achimhan'arira Alfred Bileya. Alfred Stallion Matambudziko anogara village Makumbe village anogara mavillage kwaMakumbe achimhan'arira Alfred Bileya anogara kuMabvu. Iri nhau yekuti hanzi tezvara vari kuramba kutambira roora ravo ndonhau yaakauya nayo kudare. Makumbe village. Mabvu. Inga mapesa tafara. Stanley anogara kwaMakumbe village. Alfred anogara kuMabvu. Ndichakumbirawo Stanley Matambudziko simudze ruoko rwerudyi teedzera zvandakutaura mumashure. Ini Stallion Matambudziko Ini Stallion Matambudziko ndinopika pamberi pedare ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvatichataura kuti zvose zvatichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totenda isa ruoko pasi. Ndakumbirawo Alfred, Leah naPrisca musimudze maoko erudyi motedzera zvandakutaura mumashure. Pandichati Alfred, Prisca utaure zita rako. Ini Alfred Bileya. Ne Alfred Bileya. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari. Ichokwadi, ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tendedze maoko pasi. Stallion matambudziko ekuda kuti uziso dare chidimbu chasakisa kuti unge uchimhan'arira Alfred Blair naPrisca Blair chii muchidimbu wakagara asi izwi rakasimukira. Ah, pamusoro ndakaido ndichida kunoorora naApril ndichida kuubvisa. April gore ripi? Gore ripi? 2025 alright. Vaitwa munyaya wangu vari kumashure. Vanoitwa ani? Vanhu vachoka. Vachoka. Tafadzwa ani? Shanje. Tafadzwa Shanje. Ndiye munyaya. Alright. Vari kumashure. Eh. Zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Takazongogumira panhau yelisi chinzi tichafona tichafona. Hazvina kuzofamba. Maka iwe utsanangura ukuti wakatuma eh, runyaya handiti kundoroora nepfuma ndobva apiwa list haana kupiwa list saka akakundikana sei kuroora iye anga ada kumuroora ndobva ndoda tipajeke kudai Zivisa dare ka nenhau yamuri kupomera tezvara kuti vari kuramba kutambira pfuma chii chakaitika? Taurai. Taurai. Pamusoro changamire. Ndofunga mukomana ari kutadza kunyatsotsanangura zvakakwana. Uyu mukomana wemuzukuru wangu mwana hanzvadzi yake akandideenza kuti sekuru Ndakuda kuti ndichienda kunoisa roora rangu kwaatezvara ini ndokubva ndabva kumba kwangu ndokubva ndaenda kumba kwake ndokubva ndasvika ndokubva ndaona muzukuru wangu mwana musikana uyu ndapinda mumba ndokubva ndaona musina kana chirimo chinoratidza kuti vanhu vari pa pamwe chete ndabvunzawo muzukuru musikana mugere sei Sekuru hatisi kugara tese zvinhu zviri kunetsa ndakaona inini kuti ah, nyaya inenge iri trick ndobva ndavatora vese ndobva ndaenda navo kwatete vanova tete womusikana ndakati tionesane isu pamwe chete isu tinzwe kuti magariro ari kuita chi vana Ndobva tete ndaona ndati ah ndoshoko ranga randidenzera mukomana uyu kuti tuye unoisa mari asi ndada kuti timboonesana kuti ah, hatingatambiswe bhora risina mweya here apa nevanhu ava tisati taita zvinhu izvi. Tetewo vabva vabvunzawo muzukuru wavo zvakanzi a ah, hatisi kugara chi tese isu uyo anongouya achiitawo zvake mukadzi angoriwo pamba achiitawo zvake. Ndobva tazotaurana natete zvikanzi ah nyaya ingatiremere regai tiende kunani kuna atezvara venyu. Ndobva tasvika ndobva taita kuti rimwe dare. Ndobva tamubvunzisisa mukomana uyu. Uri kuda mukadzi here? Zvakanzi haa ini nezvemukadzi handichaita sei. Ndobva takaona kuti hapana zvechiya zvokuti pangaitwe roora. Ndo maperero akaita chi dare redu ini ndobva ndadzokera kumusha kwangu. Ndofunga mudimbu ndobva ndingasiya changamire. Stanley, nhasi taungana nekuda kwako tisimudza dare tichikwirira tezvara dare. Ndokumbira kuti unge uchitsanangurira eh, dare rinzwisise kuti chasakisa kuti uzonge uchimhangarira tezvara nhasi chii. Patakasvika tichida kuroora pachibva sekuru kwakaenda ndopakazobira chinzi tichazokufonerai tomouya zvakanaka nekuti pakazobuda mutauro wekuti uri kunzi ukada kusiya mari wobva wasiya musikana mukadzi. Asi muyaya wako ari kukupura kuti iwe ukabvunziswa kuti mukadzi uchiri kumuda here ukati handichadi. Ndizvo izvo. Saka iwe kana wakati mukadzi hauchada iwe chazoita kuti usimuke uye panapa nhasi chii? Wakati hauchada mukadzi inguva ipi? Sekuru, ndirini pakanzi handichada zvemukadzi apa? Ah, ndiye April. Ndiye April. April ezvinezvi takuti 8 months down the line wadzoka wakuti ukurambirwa kuroora. Chazoita kuti usimuke nhasi chii iwe? Nyaya iripo ndeyekuti uyo achiri kugara pamba pangu. Achiri kugara? Pamba pangu. Ndaida kuti achigara kumba kwangu. Achiri kugara pamba pako kupi? Kumabvuku. Ari kugara pamba pako kumabvuku. Muri kugara mese? Ah, uku kumba kwaamai nababa vangu kumabvuku kwanogara. Ini ndakabva hangu ndiri kugara kumusha kwamabvuku. Saka iwe uri kumuda here mudzimai kana kuti hausi kuda mudzimai? Handichada mudzimai. So nyaya yako iri papa apa iwe. Iri pakuti vazokwanisa kutaura zvinhu zvavo voenda kumba kwavo kwa kwatezvara kugara navabereki vake. Nyaya yakamhan'arwa inyaya yekuti chii? Hanzi tezvara vari kuramba kuti ndiroore. Iwe wati mudzimai hausi kuda. Apa uri kuti tezvara vari kuramba wandiroore. Pamusoro ichakamira. Ini pamaonero angu kuti tizvisiyire apa mukomana aifanira kungoti danga achiziva aingokwira dare rake rokuramba chi mukadzi pamaonero angu nokuti ndoshoko raakatibudira Ari kumhan'arira tezvara wacho zvaari ane mhosva. Rega tinzwe kumusikana. Nhai musikana. Uyu ndiani wako Stallion? Murume wangu. Murume wako? Eh, eh, hongu. Munodanana here? Aiwa, hapana kudanana nekuti kubva kare ndandichirarama life isiri kumboita nekuda kwaStallion. Ndofunga ndiri kumabvuku kugara kwandikaita pamba pavo ndakati handibvi nekuda kwekuti haana chaakabviswa mumba kwedu. Ndiri kumabvuku kwacho aindiabuser, kundirova, kundishungurudza achiunza magirlfriends pamba achirara navo. Ende aigara mumba mahanzvadzi yake zvekuti vaisvika pakuti iye Stallion hanzvadzi yacho yaichinja arimo. Saka ndakaramba ndakagara pamba ndichifunga kuti mumwe wangu achaita se achachinja but ndakaona kuti haasi kuchinja. Saka kutouya kuzogara kunoku kutiza ende haadi kuchengeta kana kuti anyatsondichengeta nemwana wachona haadi even mwana Nemwana mese here? Eh, tinhongu tine mwana mukomana saka haasi kuchengi kuti even kana mwana akarwara ndiri kumabvuku kwacho ndikamufonera anonditi inini handisi mwari handirape mumwe handirapisi handirigoni kurapisa mwana saka dzimwe nguva ndotozobatsirwa nevabereki kuti ndione kuti ndingaite ndokuno kwaari kugara ari kugara naamwene wangu naamwene kumba kwavo kupiko iwe uri kugara naamai vako kupi nevabereki vako kupi Kwani? Kwa Chingobva pasabhuku Sabhuku aponzani pazasi pacho next anamashuwa. Wakauyawo kuchirudzi? Unowana kumakumbe here? Vakaita zvinenge zvekutenga kare. Vakaita zvekutenga kare. Vakaita zvekutenga ndiani? Vabereki. Kutenga kutenga kuti kana wakatenga kare hakusisi kutenga. Saka imba iri kumabvuku ndeyani? Ndeyamai. Baba vari kupi? Saka kumabvuku unogara naniwo? Pari zvino ndiri kugara ndega asi pane hanzvadzi yacho hanzvadzi yake inogara ipapo. Unogara wega nemwana? Iya izvo zvaanga akamutora akambomupa mama akamupa amwene vangu. Akura sei mwana? Ane 4 years. Ane chaakambobvisa here? Kumba kwedu? Kumba kwedu haana chaakambobvisa akangobvisa tsvakirai kuno chete. Saka iwe zvauri kukumbira kudare chiwo uche zvavari kukurambidza kuroora? Mutauro wakabuda wakadai ishe. Patakasvika kana tete vana kupupura musi wacho matauro atakatozviita tiripo kumba kwatete vana kupupura. Taura mutauro. Takati isusu pakazoroorwa kwana tezvara pakanotaurwa pachinzi uyu akangobvisa mari uyu ari kubva aramba. Ndongotaura wega. Kuna shamwari, ivo wamhangara kuno uchiti tezvara varamba pfuma handizvo? Iko zvino tezvara vata pfuma yavo vari kuda izvo zvinovatambisa unayo. Sa pfuma yacho apa izvozvi tezvara vatore pfuma yavo. Tivatora chaje izvozvo tiise ndiro apo vape mari yavo. Pane imwe hayo yanga iri. Pane imwe hayo yanga iri kupi? Yeah? Tinayo. Mari? 720. Aiwa. Saka uda kuroora rini? Ndaichiti kana izvezvi zvichiita ndovapawo mari wobva wazotakurawo mwana wako pamambo. Wobva wapa mari wobva watakura mwana wako? Panoda kuda kusvinukisa wazvinzwa? Unoitei muupenyu? Basa rakapera radaita. Ndati unoitei muupenyu? Ndakaita mechanics. Saka iwe kusungisa tezvara nemhosva yei apa kunyepa? Nekuti patakataura navo vachazongofona vakazongonyarara kusvika izvezvi. Wakamboenda kwawakambotuma sekuru wako kuna tezvara? Vakambokomunicata pafoni. Ndati wakambovatuma here kubva muna April kuti sekuru mazuva awanda ana tezvara vakanyarara wakambovatuma wakambovadzokera here? Takataura natete. Tete takataura navo pafoni. Iwe unotaura natete unokama navo here? Unotaura nasekuru wako apa? Sekuru Ndati sekuru wakambovatuma here kudzokera pana tezvara? Kwete. Wosaka mambo ndo wawada kutuma kwatezvara? Kwete. Apa ane mhosva ndiyana? Tine kuramba mukadzi. Saka kuti zvara nguva dii pano? Nekuti patakanzi list richauya mazouya. Mambo mwana andikuita nyaya yaari kuda kuti tezvara ataure zvavari kuda zvese kuti uyo abvise abatova nemwana wako. Ndochinangwa chake kubva kuti chienda ndakazoramba kuendesa pfuma inini ndati iwe chii chauri kuda uda kuti tiroore mukadzi here kana hanzi ini handichada mukadzi ndakati kanyaya yako iri tricky mukadzi anorambwa achiitwa izvozvo here ndakuenda kumba kwangu. Pane nyaya mbiri apa. Sezvo akagara pfuma yavo obvisa. Kana apedza kubvisa pfuma yake ndo paanozofa. Iwe woenda unomhangara futi maintenance. Kwaari kumhangara maintenance yemwana upiwa maintenance kana atadza kubhadhara maintenance oenda kujeri. Zvese izvozvo zvichiitwa neugere pamba ipapo. Ugere pamba ipapo usabva pamba ipapo. Gara pamba ipapo sezvo roora renyu simuka nasekuru wako uende unoroora kana waroora wapedza uzotanga watora nyaya yekuti ngaadzokere. Vanotaura roora ravo ravari kuda kana waribvisa ndopavanoenda. Anogara kumba kwenyu ipapo ndopaanogara ipapo. Wobva unomhangara futi maintenance yake kana atadza kuibhadhara mabva amusungisa aende kujeri. Hatina nyika inovakwa nemavakiro iwayo. Mwana watopira gotsi wakutoita zvavo masikana. Mwana mudzimai nemwana hausina basa naye. Odii mwana uyu nemwana wako? Mwana wako ndiye ane hunherera hwababa benzi vari kushora vachitsvaga vasikana kunze uko. Tezvara ndowo watosunga tambo handei ndikusungei ndikumhan'arirei kwamambo kuti mukuramba kutambira roora. Sekuru endai kwatezvara naye. Tsvaga mari nemari nemusoro hausati watanga. Mwana mako 4 years ukabvisa tsvakirai kuno wakuronga midzi dzekuti regai ndimuramba aende tezvara roore nyorai pfuma pfuma yenyu aroore kana asina kupedza kuribhadhara pfuma iyoyo uye anogara pamba ipapo haafi kana apedza kubhadhara ozotaura nyaya yekuda kubvisa iwewe inonomhangara maintenance yake umhangarire maintenance kana uchitonetseka kumabhuku ikoko ukahuya pano mhangare maintenance mamagistrate uko handai kugara kuno makumbi uya mhangarire pano mhangarira maintenance bhadhara asungirwe maintenance Akakurova kupolisi. Pane mapenzi anoda kurapwa achishandisirwa mutemo iro ndo rimwe racho Musatyisidzirwe nezvaari kutaura hazvina kana nebasa rese anotwasanura mutemo ndiwo unokutwasanura pfungwa dzako dzese dzoda kugadziswa nemutemo kuti uite munhu kwaye taurai henyu baba Kukumbirawo changamire ndiri kuona kuti pane makore anokwana kuita four apa takambobva zve April nhandifungidzirawo kuti hameno pamwe pfungwa dzangu Zvaauya muno achifunga kuti dare rinomubatsira afungidzira kuti aroorere muno umu dare rinogona kuva nesimba kupfuura isu nokuti vakomana vechidiki ava zvavanoita vakaenda kutumota kwavo unogona kubva wazozvishaya asi dare rine simba rokumubata uye kunenge kune marekodzi kuno Zvinenge zvakuenderana nekusununguka kwatezvara kuti vanoda zvipi. Tsika dzedu hadzititendere kuti tibunyikidze tezvara kuvasvitsa ipapo. Tezvara ndiwo vatinofanira kupa ruremekedzo rwavo rwakakwana. Tsika dzedu hadzitotenderi zvaitwa izvi kuti mukwasha ari kuda kuramba mwana wavo oti tezvara vari kuramba pfuma vadhonza kuya kudai. Hamusi kuona kuti handisi kutombonangana natezvara pakutaura kwangu. Tsika dzarasika tsika dzarasika saka ndikada ndiende kumberi kwatezvara kuti tezvara ndipei ndichaje pfuma inini zvakare tsika dzinenge dzarasika kusara kwakutoti tezvara vakanga vandikumbira vari ivo kuti mambo zvikumbiro zvangu ndezviizvi vandikumbira vandipa ndochibva ndazokuudzai imimi kuti tezvara vari kukumbira izvi ini ndochimumanikidza kuita zvarehwa natezvara Nokuti munhu amhangara panapa ndeuyu handiti achida kutiza nyaya yake. Pamusoro ishe ini ndatozoshama ndichidaidzwa kudaro haana kunge ambonditaurira ini kuti eh, kana kudzoka kuti azonditaurira kuti ndiri kuronga zvakati nokuti zuva raakapedzisira kuuya mukomana kumba kwangu Akati ndinoda kuroora asi chandinoda kuroora ndinoda kuroora mwana mukadzi handidi. Ndakati inini unoda kuroora mwana chirudzii chauri kutaura handichinzwisisi kuti ndinoda kuroora mwana. Ndakati chienda unoto iwewe takada kuti titaure kuti hamukadzi handidi pasina vanhu vanobva kumusha kwako ndikazokutonga inini ndichaita kunge ndakudzvanyirira. Chienda unotora dzimwe hama dzako muuye pano. Sezvara musatyiswe nestatement iyoyo kuroora mwana kunodhura. Mazvinzwa? Eh. Kuroora mudzimai kwakachipa pane kuroora mwana. Eh. Eh, kana ari kuda kuroora mwana ka uchiroora mwana asi usangana nezvekuita sei? Nezvekuroora mwana zvacho. Saka ndauya ndiine list umomo. Because kana watoda kuroora mwana mwana uyu akadonha kubva kupi? Izhanje rakadonha kubva kumba kuti. Ndauya ndakagadzira list. Izhanje here nhaiwe? Rakabva pakuti here? Kuroora mwana kunodhura, ngatigare pakakuudza. Havasi kuramba kuroorerwa list iri. Kuseri kuno kwamutira kune magorosa. Alright. Andochema list haisi kuuya, mupei list yake ione. Uyo anochema kuti haisi kuuya. Zvakabva waita zvakangwara wabva wakuitira list yako kudare zvezvikurerukira. Saka chikumbiro chako kuna tezvara chazadzikiswa. Zvawanga wamhan'ara zvaita sei? Zvaita. Kupa mukana unogona kusunga nasamurume wako ubude panze wokurukura list yawanga uchichemera yauya yako. List iyo haisi yako yekuti unopfeka woisa muhomwe mako. Yakuti unobuda uchikurukura uchidzoka nayo pano. Unobva watoziva kuti marongei maringe nelist iyoyo. Nakuona nayo watoziva watambudza. Asi mubvunzo waita mumwe chete ichi nekuti tikabvisa zvinhu izvi mwana wanoende nekuti inini mukadzi achada. Kana wabvisa zvinhu izvozvo izvo ndobva apply, ana apply maintenance, obhadhara maintenance yacho obva aenda. Kana waita zvinotarisirwa netsika zvomuti enda, anoenda. Havarambe mwana wavo, kuti akadonha mudenga, kuti havachada mwana wavo nokuti iwewe wakamupa mwana. Varoorera vakapedza vakatsika dzichiwanzoramba. Sekuru vakwa vava ndi munhu mukuru inofanira kuva ndibozvo anotaura ndivabvudza asi kana washora. Ah, mambo, takabvira kare yaane nguva nyaya iyi. Anongoramba ari papoindi, handimboona izvi zvakatiza kwaakugara naamai ake. Amai Mukadzi vako vacho vari akasiya. kupi? Amai vabuda vakangoenda unoda. Vanga vasingazivi kuti kuuya kudare. Vakazongokanganisika. Vakazongokanganisika asi kudare hakuna basa. Vadii kuuya kudare kuzonzwira nyaya yavo vega? Simuka nasekuru muende panze mukuzomukuita zvipi palist yaanayo. Ngopera nguva mbichana tigoita imwe nyaya muzodzoka. Ngopa nguva kurukuyo. Alright. Musavhunduke.